Kuromba kwangu. Ndauya kuzoyambira zvangu vanoda kuromba kuti siyanai nazvo, chisingaperi chinoshora. Uye nguva yekudya mari iyi idiki. Kutaura kuno ndiri kuenda kwaMupfiga Nebwe anytime. Kubva nhasi uno nokuti nguva yacho yatokwana. Nyaya yaita kuti ndide kunyora ndeyekuti mugore ra2010 ndakaenda kunoromba kuMozambique, asi n'anga iyi kuti ndiizive ndakanga ndatoudzwawo neimwe n'anga yandakaendera ikati haigoni kurombesa asi ine munhu wainoziva anozvigona. Ndakapiwa madirections ndikasvika kumba kwen'anga iyi. Uchisvikapo unobvunzwa kuti unoda kuzoita bhizinesi rako sei. Saka inokupa mushonga unoenderana nezvaunoda kuzoita. Saka inini ndakati ndoda kuba ndichinyangarika. Paive nezihari zihombe hombe rakazara hurungudo type dzese, tsvuku, tema nechena, asi dziri diki diki. Saka n'anga iyi yakanonokora hurungudo dziya kwakuisa pasi zvikanzi ndinhongedze black chete ndichimedza. Matombo acho anenge ari madiki zvekumedzeka, asi dombo idombo rinorwadza kurimedza. Ndisati ndamedza matombo aya, ndakamwayiwa mvura ine mushonga kubva abaya padama nesimbi yakarodza, ikabudikira kudama riri kuseri, asi pain handina kana kunzwa. Ndokuizvomora, ndipo paakanditi ndinhonge matombo ndichimedza. Ndakamedza 7 ndikanzwa kuti haachade. Rech 8 rakaramba kumedzeka zvachose, ndiro raakazoti ndisvipe zvikanzi iro dombo iroro ndorauchange uchishandisa mukufamba uchiita mabasa ako ese, haufaniri kusiya. Matombo 7 ndomakore andakanzi ndinorarama ndichinjoya mari yangu, uye matombo iwawo andamedza ndiwo anenge achindipa simba rekuita basa racho randinenge ndazvipira. Saka nyangwe ndakarara ndinogona kungonzwa kuti muka uende kunoba, asi mhiko dzacho ndeidzi. Dombo iri ndiro richakukontrola pese paunofamba. Kana uchida kuba chawaona unorimedza, iro haripindi mudumbu, rinogara pahuro. Nguva dzaunenge uchiita zvaunoita, kana ukanzwa rave kuita movement, ukasika kubva panzvimbo yaunenge uchiitira zvinhu zvako, worisvipa ukanonoka, rinogona kukuvhara mweya zvekuti unofa kana kuti rinobuda zvobva zvafumuka. Saka ndakadzokera kumusha ndikatanga hangu kuba chero chandada pese pandasvika, asi vanhu vasingandioni. Ndakatenga zvinhu zvakawanda zvakanaka zvokuti life yangu vazhinji vakandiyemura, asi vasingazivi kuti ndezvenguva. Ndakatanga kuba hangu ndichiita sekuudzwa kwandanga ndaita nasekuru vaya. Saka ndakazobva kuZimbabwe kwakuuya kuSouth Africa ndichingoita maitiro angu iwowo. Makore akatofamba zvinhu zvichindiitira, asi kufamba kwemakore kwaindityisa. Saka ndaibatsira vanhu apo neapo kusvika rimwe zuva ndasangana nemwana watete wangu wandakanga ndakaguma kudhara kumuona. Iye aiva akaroorwa tichiri vana vechikoro. Aitobatsira murume wake kutengesa pamarobhotsi, kubva ndamuti asiye zvekutengesa nekuti aiva mwana mucheche. Saka ndaigara hangu ndichimubatsira nemari yegrosari achiwana zvese kusvika rimwe zuva ndangozoti kwaari, Febi, unoziva here kuti zvese zvandiri kuita izvi ndakaromba? Haana kumbovhunduka. Akatoti ndaizviziva hangu kuti munhu asingambotauri zvekuenda kumubasa uye mune zvinhu zvemari, kana musina chikwambo, ndaitoti kana musina chikwambo hamena. Ndakabva ndaburisa dombo rangu ndikati ichi ndicho chikwambo changu. Akati what? Ndikati bata. Akatobata akati mainini, muda kundiudza kuti dombo iri ndorakupai zvese izvi? Ndikati hongu, nguva zhinji airumbidza zvinhu zvangu, saka ndakatoona kuti hatane kutyira. Ndikati ungaramba here kuita mari nedombo chete? Akabva ati mainini, taurai madhiri acho tione. Febi akabvuma kuti anoda kuromba, asi handina zvangu kumuudza kuti zvinoitwa sei. Chaakafunga ndechokuti unongopiwa dombo chete pasina dzimwe mhiko. Nguva yacho vakange vatorambana nemurume nekuti vanenge vaigara vachinetsana. Febi nguva zhinji anga akuswera kumba kwangu akushainira murume achiti ndine hama inotichengeta pano kusvika vaparadzana. Fast forward, ndakaenda naFebi kuMosa. Handingati mweya wangu waida kubatsira, aiwa, asi kutotyawo kuti ndakaromba uye kana nguva yakwana ndichafa ndega. Saka ndakaenda nemwana watete wangu. Mwana wake akange atomendesa kumusha, asi akanyaipa
kuti ave kuenda kubasa. Mwana aiva achiri mudiki, saka ndakamubatsira kutenga mukaka. Takazoenda kumuza kuya, hapana chaindiremera. Shavi rangu raitozvidawo zvekufamba, saka pandakasvika pamba pasekuru vaya vakabva vandiziva uye vakafara kuti ndavavigira kastoma, nekuti mari yaibhadhara nguva yacho yange yakawanda. Asi handizivi kuti vaishandisei, nokuti pamba pacho paive nezvimba zvemapango chete. Vakatondibvunza kuti zvinhu zviri kufamba here apa. It was 2015. Ndakavaudza hangu kuti zvese zviri kufamba, stress yenguva chete. Nguva yakanga yava shoma yasara, saka vakabva vaseka zvikanzi unogona kuwedzera mwamwe, asi ndinenge ndakuitira favor semunhu andivigira custom. Sekutamba vakabva vaburitsa tumatombo tuya, asi apa handina kuita zvekunhonga ndega. Vakandipa 5 te-white not te-black. Sepekutanga vakati medza, this time handina kubayiwa simbi. Ndakamedza 4 H5 akarambisisa. Kutodii zvakaramba. Saka sekuru vakazoti +7 kwakuti 11 zvikanzi wawedzerwa ne11, uye matombo aya uchaona akasiyana-siyana macolors awo, zvireva kuti mamwe neamwe ane zvaanomirira. Asi vanobvumirwa kudzoswa vashoma, zvobvawo nelaki rake. Amwe ndiye kuwedzera makore sezvandakaita zvichingodaro. Hapano Febhi azosvika 10 yake yekuti aite pakunomedza matombo. Angamedzeka. Kutodai dombo raramba. Ndikaona sekuru vachidzungudza musoro zvikanzi nasekuru, uri kuda here zvemashuwa kuromba? Febhi akati hongu. Kubva vazomupa tumatombo twaive nemakwapa-kwapa, akamedza 3 chete. Zvikaichiendai muchaona zvichaitika. Ndokuzodzoka kwatakaita. Takadzoka zvedu kuMozambique naFebhi, asi chakandinetsa hana kunge aita zvandakaitwa inini, nokuti ini pakutanga ndakamedza matombo eblack, asi iye akapiwa aive netumakwapa-kwapa. Ndakashaya zvairevei. Takazodzokera hedu kumba kwedu kwataigara. Febhi akatanga kubuda usiku achiuya nemari, saka ndaimubvunza kuti mari iyi ari kuitora pai. Aiti iye haazivi, nekuti nguva yazvaitika anenge asinganzwisisi. Mwedzi wakapera achiita sokudaro, kuti pamwe anobuda pamwe haasabuda hake, asi handina kunzwisisa, nokuti masikati aiswera akangorara. Kana manheru asvika obuda oenda ouya nemari. Musi waanenge abuda iwowo, ndaiti ndikabvunza kuti mari yako unoda kuzotengei nayo, aingoti haasati afunga. Mari yaiuya zvayo. Mari yaiuya nayo yese aisa mubhegi, asi akanga ashanduka. Kana nyaya dzatange tichiita dzese pakange pasina. Febhi aingoswera semunhu akaneta. Kana kwasviba obuda. Ndakambofunga kuti imvura yakapiwa kuti anwe asati amedza matombo. Ndakaona kuti pane zvakange zvaitwa nen'anga zvandaisambonzwisisa, asi zvaive zvisina kunaka. Iye Febhi uyu aitoratidza kufarira zvaaita, asi ukabvunza uchida kunzwisisa mafambiro ake, aiti haazivi, anozongoona abata mari. Pamwe achibva mushopu, asi kupinda mukwake aisaziva kuti zvafamba sei. Mwedzi wechi3 rimwe zuva Febhi haana kubuda, asi mari yakange yawanda chaizvo. Yazadza bhegi kuzara chaiko, asi hapana kana chitsva chakange azvitengera panguva yese iyoyo, kana patapata kana pendi. Ndakamubvunza kuti ko nhasi hausi kuenda sei? Zvikanzi handisi kunzwa mhosva. Saka ndakamusiya akarara, nokuti takanga taakutogara tese. Pakati peusiku akatanga kurutsa. Ndione zvaari kurutsa, tumatombo tuya. Pasina nguva ndiyesara. Ndichiri mushoko imomo, kutomudeedza, kutodira mvura kana kumunga. Saka ndakazoti pava paya ndakafonera ambulance, asi pavakasvika vakati munhu atofa, havakwanisi kumutora. Kwakazouya motikari yezvitunha, asi kwakange kwatoedza. Ndakatozozviona ava mangwana kuti bhegi remari riya hapana, asi hapana munhu akanga ambopinda rokuti ndingati rakabiwa. Febhi akafa asina kana sendi rakache. Ini hangu sokufunga kwangu, ndakangoona kuti n'anga iya yatakaenda kwairi yakaita utsinye chete kushandisa Febhi, asi mari yacho hamene kuti yaishandei kun'anga iyi, nokuti hapana chinoshamisa chaive pamba apa. Febhi akazoendeswa kumusha akavigwa, asi mumwoyo ndaizvitongesa chaizvo kuti ndaurayisa mwana watete vangu. Upenyu hwakaoma mufunge. Kubva zvafa mwana watete wangu, mufaro mwoyo ndanga ndisisina. Ndakatomboda kuzviuraya hangu, asi ndakazosiyana nazvo. Asi kubva
pandakabva kurufu rwake handina kuzomboenda kuzimbabwe kusvika izvezvi. Mwedzi wandakaenda nawo kunoromba waswedera. Ndosaka ndapa yambiro kune vari kuda kupinda mashure kuti hazvina kana tiri izvi. Dai ndakaziva ndisina kuuraisa mwana wavatete vangu. Mari yacho its fake. Hapana chisvini chandinacho ipapa. Iyi ndiyo stori yatatanga kuwana panhoroondo dzeupenyu muzuva ranhasi. Tinokutendai nekuteerera kwamaita stori yedu. Tinokumbira zvakare kuti musubscribe as this is our first video for this channel and we are looking forward kuti tinge tichikuunzirai nyaya dzinotapira. Tinotenda.